Welcome to Zim Celebrity TV. Patinenge tichikunzirai cross border buses, mabhazi anenge achibva South Africa akananga Zimbabwe, mabhazi anenge achibva Zimbabwe akananga South Africa. Iri bhazi iri rinonzi Tamuka coaches, bhazi manyama munongoona mega inside and outside. If you travel with these buses, you won't go wrong. Anosvika kuna Harare, mabhazi waya anobata makastama zvakanaka, ende pamabhazi hatirambi zvedu, you choose any bus raunenge uchida, asi pana anonzi Tamuka luxury coaches. Mabhazi aya hapana mabhazi anobva zvazvo zvima zvotongo zvinobva kuChina, mabhazi akangonaka auye kuti unotravela nawo zvakanaka, ende ndiwo anodikanwa especially kana uchibva Cape Town to Harare. Mufambo uyu muhombe, pane mutambo. Zvimabhazi zvekuChina vanhu vari kuchema nokuti zvinomhanyisa too much. Kana muchivada munovabata paFacebook nepaTikTok. Thank you so much.